yedu yanhasi iri kubva kuna Elizabeth neshamwari yake Susanna. So Elizabeth anotaura kuti iye aigara kubhindura kunzvimbo yeTrojan, and it was ye early stages achangotendeuka kupinda muChristianity. Elizabeth ainge ane a background yechivanhu yekuti kumba kwavo kwaitwa zvinhu zvechivanhu. So Elizabeth after abva kuCaesar Mine vakaita relocate iye nehusband yake vakanogara kunzvimbo inonzi Trojan iri kubhindura, uko kwakatanga kupinda ePentecostal church. So Elizabeth anotaura kuti one day iye neshamwari yake Susanna vakaita Bible study, vaiverenga kubva mubhuku raJude. So Elizabeth anotaura kuti ndapedza kuverenga neshamwari yangu ndakuti rege ndichiperekedza shamwari yangu, it was around past 3 ndakumuperekedza kumba kwake. So vanhu avaigara kunonzi kusection 1 andika akumuperekedza shamwari yake kuenda kumba kwake, ndo pavanoti shamwari ya Elizabeth Susanna akanotisa something strange chainge chichiitika mudenga. Ndobva ati naiwe Elizabeth, tarisawo nemudenga zviri kuitikapo. Then Elizabeth paakatarisa mudenga, that's when they noticed kuti vakatanga kuona maclouds, but movement yemaclouds yaiitika panguva iyoyo it was very funny and attention grabbing, zvekuti vakatoshaya kuti kochiko chikumbonyatsoitika. Pfungwa dzavo zvinhu zvakavavaraidza kusvika ivo vanotaura kuti moment yavaibvunzana kuti naiwe kumakore akambotanga rini kufamba achidai so, that's the moment yavanotaura kuti a face appeared from the sky, and picture rakaappear mudenga, face yavanobhelievha ivo kuti ndiJesu wavakaona live and direct masikati machena. Remember time it was kuma past 3 zuva rakutodonota se kunodoka, ndopa vanoti vakadonhera pasi nekutya. But according to Elizabeth, patikamubvunza kuti pamuri kutaura kuti imemi makaona face yaJesu, makanyatsoonei? Ndopataura kuti taona face yaJesu necrown yeminzwa yakaiswa mumusoro. According to Elizabeth, time yavakadonha vachitarisa pasi vakarohwa nekutya, iye neshamwari yake vakapfugama pasi kuti vazviwandise mafesi. Asi Elizabeth naSusanna vanotaura kuti moment yavainge vakatarisa pasi, it was as if that image yavaona mudenga ipo futi pasi vaiona, nyange vakavhara maziso ndo image yavaiona. Elizabeth anotaura kuti takagara paroad apa close to about an hour and a half, and surprising